dandaro musha wechokwadi uri kudenga kumusoro. Ini ndiwo shoko randiri kunzwa Ishe vachindimanika naro. Ndinoziva kuti harisi shoko riri popular. Ishoko rinoda kuti vanhu vataurirwe zvedenga zvenyika ino zvinovafadza zvavanoda kunzwa, zvida zvaanozonzwa mangwana kuti ndege yako yaita, zvaanozonzwa mangwana kuti basa riye rawaitsvaga raita, zvaanonzwa kuda kuti mota iye yawaida yauya. Ini Mwari vari kutondiisa parumananzombe kuti ndiparidze kuti kune kunoendwa. Tapedza izvi. Tapedza zvese zvatiri kuita izvi kune kunoendwa. Ndorwendo rwandiri kunzi naMwari ndirambe ndiparidza. Svondo rakapera takataura nyaya yemuchinjikwa, the power of the cross. Tikataura kuti usave mhandu yemuchinjikwa, do not be an enemy of the cross. Kuva enemy of the cross is to go against what Christ has died for. Asi nyaya dzekuti dzimwe nguva hatinyanye kuita pay attention to it. Nekuti tinenge ifunga kuti hazvina nematuro. Asi zvine maturo nekuti kwatichaenda tabva pano panyika ndokwatichanorarama nekusingaperi. Hama dzedu dzakafa 200 2000 years hatinadzo dzakaenda. Hatinavo. Ndokwavakanogara ikoko. Isu tiri pano tichatotevera kwavakaenda ikoko. Asi zvinodependa kuti tiri kutevera kugehena here kana kuti tiri kutevera kudenga. Don't be an enemy of the cross, the power of the cross. Our Lord Jesus Christ came to die for you and me on the cross. To abolish the law yaitidzvinyirira. Hanzi kufa kwaIshe Jesu Kristu kwakabvisa mabarriers ataidaidzwa. Po akataura kusvondo rakapera kuti ainzi imbwa. Mabarriers eruvengo, Jesus destroyed those walls of hostility. Kana uchine ruvengo moyo mako uri mhandu yemuchinjikwa. Kana uchiri kuona kusiyana pane mumwe munhu uri mhandu yemuchinjikwa. Kana uchisingarakidze rudo rwakarakidzwa naJesu rwokusvika kuti paradzira pamuchinjikwa uri mhandu yemuchinjikwa. That's all the sermon was saying. Kugadzira rwendo rwedenga ngatifambei in alignment with our Christ. Kuti vakafira chiishe wedu Jesu Kristu pamuchinjikwa. Vakafira kuti zvapera, it is finished. Kusarudzwa kuya kwokunzi tirimbwa kwakapera. Kusarudzwa kuya kwokunzi hatina kukodzera kunzi tiri vedenga kwakapera. Ndozvainzi naShe wedu pamuchinjikwa, it is finished. Kuvengana kuya kwakapera. Saka ini ndiri kuti Mwari vari kundituma kuti tifambe neshoko remuchinjikwa. Tifambe neshoko reupenyu rinozotisvitsa pazambuko rendarama rekupedzisira. Patinonzwa kunyange tichiimba nguva yakanakisisayo kurumbidza. Kanzi kana tadzoredzaniswa pano pasi kudenga kumusoro tigozosangana naivavo vakakwanisa zvavo. Kana takunda tichazoonana. Takanzwa svondo rakapera pamberi tichitaura nyaya yevana veIsraeri vari kubuda kubva muIjipti, vari kuendeswa kunyika ichipikirwa kuKenani. Asi tiri kunzwa kuti kubuda kwavari kuita haisi nyore. Kune zhowe. They are fighting. They are throwing tantrums. Patine topic yedu imwe yatakati Exodus ko gochi yekuIjipti. I'm being tempted kuti nditi sermon ino futi ko gochi yekuIjipti part 2. But ine zita rayo randinaro, but still it's part 2 of gochi yekuIjipti. Zita resermon ino yandiri kutaura yezvino rinonzi Kibroth Hatava. Hallelujah. Kibroth Hatava. Robva yanzi rega kusumudza hasha dzaMwari. Mwari vakaita tolerant, vakaita patient nemhuri yeIsraeri uchibuda muutapwa. Vainzi budai munyika mamugere umu mune utapwa, asida kuti mugare muuranda. Ndoda kunokupa nyika yamunonogara, but it fell on deaf ears. Ndinotaura kuti rwendo rwevana veIjipti nderwedu rwakafanana nespiritual journey yedu. Patinobviswa muuranda hwekusungwa nezvitadzo nekuipa kwenyika ino tichiendeswa kuumambo hwedenga. Ishe wedu Jesu Kristu ndiye Mozisi ari kubvisa vana veIsraeri. Mozisi akabvisa vana veIsraeri physically from Egypt. Jesus is taking us spiritually from this land of bondage, this spiritual Egypt, to take us into the spiritual Canaan. Inova nzvimbo yatinotarisira kuti anogara nokusingaperi. Saka tiri kunzwa vana veIsraeri vakachema
vakaita matantrums vakati watibvisirei kwataidya magaka, watibvisirei kwataidya letisi, watibvisirei kwataidya makanyanisi, kwataidya malemoni, kwataigocha madiro, nyama poto dzaigara dzakazara. Ndonyaya iri kuenderera mberi nhasi futi. Haleluya. Tiri kuenderera mberi nenyaya yevana veIsraeri kuti vakabuda muIjipiti. Tikatarisa paExodus chapter 12 verse 31 ndopanotanga rwendo rwavo rwokubuda kubva muIjipiti. Faro nevanhu vake varohwa ne10 plagues. Yekupedzisira plagi yakanga iri yekuuraya matangwe, ikarwadza Faro, ikamubata pamwongo, akati Moses nevanhu vako budai, endai, handidi kukuonai hamba. Tinoona vana veIsraeri vabuda, vabviswa mukukanyiswa zvidhina neuswa, vabvisa matask masters aya aivatambudza, asi vari kucheuka kumashure vachitaura kuti task master wangu was Baal, pane kuti ndiburiswe muIjipiti mandaidya nyama. Chavaida kusarira muIjipiti igochi-gochi. Ndo iripo nanhasi yandiri kunzwa tichiverenga. Nhasi tiri kuona magwaro edu atiri kuverenga ari kubva kuna Numbers chapter 11. Ukangotanga kuverenga Numbers chapter 11 from verse 1 to 5, iri kubva yakuudza macomplaints. This is 2 years later or more vabuda muIjipiti. Unofunga kuti vatokanganwa, asi vari kuramba vachiti muIjipiti taidya magaka, muIjipiti taidya malemoni, muIjipiti taidya maorenji, poto dzenyama dzaigara dzakazara. Iri fishi here waisarudza yaunoda, tilapia, chii chaunoda, muramba waidya zvaunoda. Zviri kutaurwa munzeve dzaMoses. Moses is the one who is taking them. Moses ari kushungurudzwa nevana veIsraeri. Vari kuita madimikira kuti onei zvatiri kudya zvimana zvacho zvisiri, vapuwa mana. Asi mana was not enough. Saka tanzwa kuti vana veIsraeri vachibuda muIjipiti. Tikatarisa kuna Exodus chapter 12 verse 31 vaburitswa muIjipiti. Asi tinonzwa kuna Exodus chapter 13 pa 17 Mwari vanotaura kuti havana kuda kuvaendesa nenzira iri shota, vakavatora vakavaendesa nemuwilderness. Vanga vaine chikonzero chavo nekuti vaiziva kuti vakaenda nenzira iri shota vana veIsraeri havaizoona nokunzwa Mwari. Mwari anovaendesa nemuIsraeri. Kunyange newe hama yangu, hatina here upenyu hwedu watinonzwa kuti ko Mwari, why did God take me through this hard route? Mwari vakadii kungondidai? Mwari vanotiendesa nemuwilderness dzikazhinji kuti vateste kutenda kwedu, kuti vatsvage kuti rutendo rwedu rwumirepi, kuti vaone kuti tinovimba nani munguva yekutambudzika. Mwari vaendesa vana veIsraeri through the wilderness. Havana kuvasiya vari vega. Mwari vaivatungamirira mushongwe yegore, vaizobatidza moto mushongwe yegore vachivarakidza nzira. Kunyange mumasikati Mwari vakanga vainavo vari mugore. Havana kumbosiya vana veIjipiti vachifamba vega. Saka vari kuyeuchidza vana veIjipiti kuti ndinemi, handikusiyei. The presence of God, it's a powerful word of God which is present with you. Asi vana veIsraeri vakanga vasingatonzwi izwi raMwari. Chavainzwa, vainzwa gochi-gochi ichivadaidza uko, vainzwa nyama ichivadaidza vakanga vasiya kuIjipiti, vainzwa magadheni avo akanga asiya makuyukamba achivadaidza. Izwi raMwari ari kuvapa protection kuti budai muuranda. Izvi hausiro upenyu hwandakakugadzirirai. Havasi kurinzwa, vari kuda kuramba vachifamba vachingorangarira kuti Mozisi, takasiya matilapia tayanika fishi dzedu yezvinonofunga dzatodyiwa nemakonye, and we're talking of 2 years later fishi dzanga dzatoparadzwa nemakonye. Saka vari kufamba vasvika paRed Sea. Tiri kuna Exodus pachapter 13 futi pakare 21 tinonzwa Mwari achivavhurira nzira paRed Sea mumvura. Mvura inodivhaidha yoita madziro, vobata madziro vopfuura padryland, zvokuti dai yanga iri nguva ino yemaselfi. Zvichida vanga vakadai vakatorwa maselfi vaina Mozisi vachizvirakidza kuti tarisa Mwari watinonamata, nokuti pane imwe nguva zvichidai vaitoshamiswa kuti zveshuwa Mwari uya anozviita. Mwari aizvirakidza kuti ndikuda kukuendesai nenzira dzakaoma, kuti kana ndokuvhurirai nzira paRed Sea mugoziva kuti ndiri Mwari. Haleluya. Mwari vane rudo. Hazvisiri izvo zvega. Tikaenda kumberi ku16 uko, Exodus 16, vanochema, tasuwa chingwa, tazosuwa chi. Mwari vanonaisa mana. Vonaisa mana inobva kudenga kumusoro. Asi Mwari vaiziva kuti shoko ravo neuvepo hwavo mukati mevana veIsraeri was enough. Nekuti tinonzwa kunyange Jesu vachitaura kuna Matthew chapter 4 verse 4, vaendeswa mugwenga.
naSatan. Vanotaura kuti man does not live on bread alone, but on the word of God. Vana veIsraeri vakanga vaina iye Mwari wacho, asi havana kuda kugutswa nazvo, vaida kugutsa dumbu ravo. Dumbu rakanga riri pamberi kuvana veIsraeri. Mwari vakati ndokuna Israeri mana, modya zvenyu mana moguta. Vabva ipapo vana veIsraeri havana kuguta nazvo. Tinonzwa kuna Exodus 17 vakukomplena kuti hatina mvura, tiri kuda mvura, taakufa nenyota. Mozisi anorayirwa naShe kuti enda unorova dombo iri, uburitse mvura mudombo iri. Mvura inobuda vana veIsraeri vonwa. Hongu mvura ndo shoko reupenyu, ndo Jesu vanotaura kuti am the living water. Vachitaura nemudzimai weSamaria, vachitaura kuna John chapter 4 kuya, vachitaura nemudzimai weSamaria kuti only if you knew that I'm the living water. Vanopuwa mvura vana veIsraeri, asi vanoramba vachikomplena vachifamba. Kwandaverenga kuna Numbers kwati kutaura nezvako nhasi, kwatataura kuti topic yedu inonzi Kibroth Hatafa. Usatsamwise Mwari iwe, usasumudze hasha dzaMwari. Tiri kunzwa vana veIsraeri vaivatanga zvakare. Nyama, poto dzenyama uku kuIsraeri uku taidya madiro. Fishi taita sharaude, taidya zvataida, taidya mapoloni, taidya hamu. Tarisa mugwenga mawati svitsa hamuna chirimo. Yezvinoti ane makore nemakore tsingati vakachemera nyama. Asi Mwari vari pamberi pavo, the presence of God was there. Hama yangu, hallelujah. Uri kuda kutadza kuona denga here nekuchemera nyama. Mwari vari kutaura kuti you know what? I've had enough of these people. Kibroth Hatafa. Kibroth Hatafa. Ndo nyaya yatiri kufamba nayo nhasi. Mwari vari kutaura kuti saka munofunga zvishuwa kuti ndingatadze kukutambidzai nyama vana veIsraeri. Uvepo hwangu, is it not enough for you people to see kuti you are walking with me? Hapana anozofa nenzara kana ini ndiripo. Hanzi vakaramba vachizhamba. Ndokubva zvanzi naMwari kuna Mozisi, tarira uone, daidza vana veIsraeri uvataurire kuti inini am not a God wenzara, I'm God of provision. Zvese nyika nokuzara kwayo ndekwangu. Chivaudza kuti ndichavapa nyama vana veIsraeri, ndichavapa nyama. Kana ndavapa nyama, handisi kuvapa nyama ye1 day, handisi kuvapa ye2 days, handisi kuvapa ye1 week, handisi kuvapa yemazuva mashoma. Vachadya nyama mwedzi wese. NaMozisi akashama akati, saka nyama yamuri kutaura kuti vanodya iyi inobva kupi naitenzi wangu? Nekuti muwandiro wavakaita uyu nyama iyoyi vanodya ichibva kupi yakawanda kudaro, yekudya 1 month vachidya madiro kusvika vaguta mwoyo yavo yamira. Hanzi uchadya nyama usvika mwoyo wamira, hanzi vadya nyama mwoyo wasvika mwoyo wamira. Mozisi akati hazvigoni, Mwari inobva kupi? Mwari vakataura kuti unofunga kuti ruoko rwangu rwakapfupika zvekutadza kukutambidza zvandoshuvira? Ndopandiri kunzwa hasha dzaMwari dzakasumuka ipapo. Mwari vari kunzi vakaunza zvihuta, zvihuta zvikasvikovhara kembi yevana veIsraeri, vakaenda vakanonhonga zvihuta. Hanzi vamwe vakayanika kani vamwe vakagocha. Hanzi vakaona gochi yekuIjipti yakwana, nokuti vakanga vari vanhu vaifamba by sight not by faith. Tinonzwa kunyange Paul achinyora kuti we walk by faith not by sight. Saka vana veIsraeri vaifamba by sight not by faith, nokuti vaida zvinogutsa maziso nezvinogutsa dumbu ravo. Vakanga vachingofunga nyama. Mwari vakati right, ndoda kukupai nyama kuna Numbers kwati kutaura kuna 11. Mwari vakavaunzira zvihuta, ndokubva zvati farara. Vakanhonga zvihuta, vakagocha, vakadini. Pane nyaya iri kundinakidza, ndaseka ndichiverenga kuna Numbers 11 kubva pa31 kusvika pa34. Hanzi nyama yezvihuta ichiri mumazino mavo. Hallelujah. Nyama yezvihuta ichiri mumazino mavo. Hasha dzaMwari dzakaburuka. Hanzi Mwari vakatumira denda, a plague, yakavauraya ikavarasha ikavapedza. Pakasara makuva ekunzi vaya vekuda nyama, vekukara nyama, venhomba yenyama, pakaitwa makuva enhomba yenyama. Hallelujah. Nzvimbo iyoyo yakafira vanhu ivavo ndo inonzi Kibroth Hatafa. Hallelujah. Kibroth Hatafa. Hauna here hama yangu Kibroth Hatafa mukati meupenyu hwako, kuti une zvaunopaka kuti dai Mwari vandiitira kunze kwokunge ivo Mwari vacho vauya mukati meupenyu hwako? Uri kuchemera nyama kuti dai poto yangu yazara nenyama. Uri kuchemera zvenyika kuti Mwari ndiri kuda zvenyika, handisi kuda imi. Vana veIsraeri vaiona Mwari pamberi pavo. Vana veIsraeri vaifamba naMwari nguva dzese.
vana veIsraeri vaivona the presence of God, but that was not enough for them. Vakaramba vachichemera zvenyama zvinopera, vakaramba vachichemera zvedumbu zvinoparara, vakachemera nyama vari mugwenga. Mwari vakataura ndokupai zvihuta. Hanzi zvihuta zvisati zvapera, nyama ichiri muna mazino vasati vatanga kutokonya, kuti maita henyu Mwari nhasi tazoidya tikaguta. Hanzi ichiri mumazino, denda rakauya rikasvora akasha. Regai ndiverenge munzwe kunakidza kwazvandiita ndichiverenga. Hanzi Mwari vari kutaura kuti unofunga kuti ruoko rwangu rwakapfupika, asi kana ndakupa nyama iyi usati wapedza kuizeya uchafa iri mudumbu. Haleluya. Haleluya. Pandinakidza kuna Numbers 11:33 to 34. But while the meat was still between their teeth, before it was chewed, hallelujah, the wrath of God was aroused against the people, and the Lord struck them with a very great plague. So he called the name of that place Kibroth Hattaavah, because there they buried the people who had yielded craving. Hama yangu, hama yangu, hama yangu. Mwari vari kutaura kuti ndatora mwanakomana wangu kuti auye kuzofira pamuchi. Ini Mwari ndauya panyika, ndauya kuzofamba nemi vana veIsraeri. But that's not enough. Ndasafa pamuchinjikwa, ndakuchemerai nokuti vakafa pamuchinjikwa ndiMwari. Kuti zvitadzo zvenyu zviregererwe, ndikutaura kuti it is finished, it is not enough. Ndakuvhurira nzira paRed Sea kuti ugopfuura ugoona simba rangu. Red Sea yashama ukafamba padryland, ukabata madziro eRed Sea emvura. Uchiona kuti iri imvura asi haisi kukutotesa nokuti ndiri Mwari. Ukachemera mvura, ndikaburitsa mvura padombo, ndikakupa mvura ukanwa. Ukasvika paMara ukanzwa mvura ichivava, ndikarayira Mozisi kuti chinja mvura yepaMara iyi igotapira vana vangu vanwe ukanwa. Nhasi uno uri kuchemera nyama. You can't even see my presence. Ndakupa nyama yezvihuta, ndakupa nyama yezvihuta kuti udye. Asi nyama iyoyo usati wapedza kuitsenga, nyama iyoyo uchange waguva, uchange une guva rakanyorwa kunzi vaive kufanira kuda nyama, kwete vaive kufanira kuda Mwari. Haleluya. Kibroth Hattaavah. Hati kwakaita makuva evanhu vakachemera nyama kwete kuchemera Mwari. Hama yangu, tinozovepi kana turiyorira nhasi? Kana tiri vanhu vanochemera zvenyama, tinochemera zvemaziso. Nyika iri kutifurira kuti ngatichemere zvakawanda zvenyama. The more the better. Tirikunzwa vamwe vachiuraya kunyangwe nevana kumusha kwedu kwamuka mweya. Mweya wekuparadza mweya yevana nekuda kwokuti munhu ari kuda kunoita storo. Mweya wekuparadza mweya yevana nokuti munhu ari kuda motikari. Mweya wekuparadza mweya yevana nokuti munhu afunga kuti nyika ndo ichamupembedza. Asi tikukanganwa kuti zuva rekusvika rekutongwa richasvika, rokuti ndichabva pane ino nyika. Storo yandaurayira mwana womunhu yaparara. Haibroth Hattaavah yauya nenzira yakaoma mukati meupenyu hwako. Hanzi kune makuva akasiyiwa paHibroth Hattaavah akanga achemera nyama kwete kuchemera Mwari. Nhasi hama yangu, nyaya yako iri papi? Mwari vari kutaura kuti unozovepi kana turiyorira? Ndakubvisa munzvimbo yeEgypt. It's enough for you to celebrate kuti makanaka Mwari mazvita mandibvisa muuranda. Asi uri kuchemera kudzokera muuranda nokuti kune poto yestew yawakasiya iri pamoto. Uri kuchemera kudzokera muuranda nokuti kune magaka awakasiya ariko. Nhasi uno ndikuda kukurakidza kuti kunyangwe nemugwenga, kana chida kuti udye nyama unodya nyama, nokuti Mwari havaende kunotsvaga bhuchameni vanogadzira bhucha vokupa bhucha. Asi mubhucha imomo vari kutaura kuti uchadya uineni here? Kana riri bhucha chete rauri kuda, maprovisions angu ndinokupa, asi uchatya uchafa wakabata mumaoko. Hanzi vakafa vachitsenga nyama yezvihuta vari mugwenga. Vana veIsraeri vakanga vachemera nyama, Mwari akavapa, asi Mwari vakamutsa denda rikavaparadza. Panotoone nzvimbo Kibroth Hattaavah. Hauna here Kibroth Hattaavah mukati meupenyu hwako, yekuti panotaurwa shoko raMwari benyu hari kuitire sensi? Chauri kutsvaga nekupembedza kutsvaga zvenyika, chauri kupamba tsvaga nekupembedza kutsvaga zvenyama, zvokuti kana wofamba vanhu vagokusaluta kuti vaya vemari yakawanda,
vaya vekuita zvakati, asi zvese izvi zvichapera. Nezuva rekupedzisira uchapinda mukofini uri wega. Nezuva rekupedzisira dzimba dzawainadzo dzichasara. Nezuva rekupedzisira zvese zvawainazvo zvawaidirwa nenyika zvinopera. Nyika igosara yozvirwira iwe usisipo. Kibroth hatafa, Kibroth hatafa. Ndo ichatibata munhu hama yangu newe kuti nezuva rekupedzisira ngatirege kuchemera zvenyika. Zuva rekupedzisira tirege kumutsa hasha dzaMwari, nekuti Mwari vakataura kuti this is enough. Enough is enough. Vana veIsraeri, munozoona sei kuti ndiri Mwari anokudai? I've chosen you among the rest. Jesus says to John in John chapter 15:16, I have chosen you, you haven't chosen me. Mwari vakasarudza vana veIsraeri kuti ndakusarudzai ndikakunyururai. Is that not love enough? Ndakunyururai ndikufamba nemi. I'm providing for you all the way. Saka kana tichinzwa kunyangwe nemunamato waishe wedu Jesu Kristu, unonamata zvinhu zvinofanirwa kunge zvichiitwa muupenyu. Jesu vakadzidzisa vadzidzi vavo kuti ndo munamato wamunonamata. Tipewo nhasi kudya kwedu kwamazuva namazuva. Ndo kuri kupuwa naMwari kuvana veIsraeri vachifamba mugwenga. Asi vana veIsraeri vari kuti it's not enough Mwari. Tikuda nyama. Mwari vaunza zvihuta. Asi zvihuta hanzi nyama yezvihuta vafa, nyama yezvihuta iri mukanwa mavo. Vafa nyama yezvihuta yakanamira mumazino. Kune makuva akanzi Kibroth hatafa. Hallelujah. Richanyorwa kunzi iguva rako hama yangu. Kibroth hatafa. Kibroth hatafa hanzi those who craved for meat. Hatisiriso here munyika ino hama yangu. Mekuti tikukanganwa kuti musi wakupedzisira zvese zvichasara. Nyama yakasara yakadaro vachifa vachirovererwa. Nhasi Ishe wedu vakafira pamuchinjikwa. Mwari vari kutaura, is it not enough kuti mwanakomana wangu akafira iwewe? Is that not enough? Is that not enough kuti ndakakusika uri zvauri? I paid attention to who you are. Une zvese zvauinazvo, ropa riri mauri rinozviregulata. Asi Mwari vari kutaura kuti hazvina here kukwana. Kibroth hatafa. Kibroth hatafa. Be careful. Tichaita makuva enyama, kwete makuva ekufira Ishe wedu Jesu Kristu pamuchinjikwa. Tinozovepi kana tsuriyorira? Nyaya ndeyako, nyaya ndeyangu. Ngatityei kutadzira Mwari. Ngatityei kusumudza hasha dzaMwari. Ndati inonzi Kibroth hatafa. Kibroth hatafa iri kutaura kuti ngatichinjei maitiro, nekuti kuchaita guva renyama, kuchaita guva remagaka, kuchaita guva rekuda motikari. Dai Mwari vatibatsira kuti tiazova ivavo vasingaone Mwari musituation yedu, asi tichiona zvenyika nezvenyama. Mwari vane vana veIsraeri vari kuvapa mubvuri munguva yekupisa, vari kuvapa mubvuri munguva yekutonhora, vari kuvapa mubvuri munguva yezvese, asi vari kuti hazvina kukwana Mwari wangu. Ndiwe here hama yangu? Ndiwe here hama yangu usiri kuona kukwana kwaMwari pauri? Chaukuti Mwari vanzi vakwana pauri, vanofanirwa kuzadza homwe yako nemari. Mwari vakwana pauri, vanofanirwa kuzadza homwe garaji rako nemotikari. Mwari vakataura kuti ndichakupai nyama, asi hamuzoioni kuora kwayo. Vakafa nyama iri mukanwa. Chii chatinoshuvira hama yangu? Ukama naMwari here kana kuti ukama nenyika? Nokuti nyika ichaparara, ichasara. Nero zuva pamibvunzo, muimba anotaura, kuchanzwikwa zvose zvakaitiwa. Wakachemera nyama here kana kuti wakachemera denga? Kibroth hatafa. Food for thought. Ndinoziva kuti dzakadai message hadzinyanye kuteererwa. Dzinoteererwa, it's receive your money, receive your car, receive, but zvese zvichapera. Zvinopera, musha wechokwadi uriko kudenga kumusoro hama yangu. Tinozovepi kana tsuriyorira? Dai Mwari vatibatsira. Dai Mwari vatigonesa kuti tione uvepo hwavo. Muimba anotaura kuti uvepo hwaMwari huri pano, wauya nemumasaisai. Mwari varipo, vari kuvhura nzira, vana veIsraeri vachifamba. Vari kuburitsa mvura padombo, vari kunaisa chingwa,
vari kuita zvese kurakidza kuti ndinemi, I will never abandon you. But all that is not enough. Vaita zvekutsvagira Mwari mhosva. Iye zvinoda kuona kuti nyama yacho anoiwana kupi. Ndo zvatsamwisa Mwari. What do you think God cannot provide for you? Ukavimba navo. Mwari vari kutaura kuti tanga waita ukama neni. Ugoona kuti ndingakushotese here nekuti Matthew anotaura zvakanaka 6:33. Seek ye first the kingdom of heaven and its righteousness, and everything shall be given unto you. Ndingakunyima here. Kibroth hatafa. Tichafa nyama iri mukanwa hama yangu. Asi kwatinoenda kwacho tinoziva here kuti tinonogara pai. Tichenjere kuita homeless. Nekuti Jesu anotaura kuti I am the way, the truth and the life. Iwewe kana usina ukama nashe, you will never know the way. You will never know the truth. And you will never know life. The journey yevana veIsrael iri kufananidzwa nesu. Jesus is the way taking us to Canaan. We have to follow him wholeheartedly. Tikada kufunga nyama yatakasiya kumashure tikunzwa Mwari vasumudza hasha. Kuti unofunga kuti zveshuwa ndingakunyime nyama ini ndakambokusika wakadai fearfully and wonderfully made. Ndagona kukubvisa maoko aFaro ndakuchachura ndikakuisapo. Ndokutadza kukupa nyama. Tichenjere kusumudza hasha dzaMwari. Seek ye first the kingdom of heaven and its righteousness, and everything else shall be given unto you. Daitaziva kuti Mwari haisi mbeveve, haisi matsi. Mwari ndi Mwari vanonzwa, Mwari vanoziva. But because God is not a place of men, vakaparadza vana veIsraeri. Pakaiswa makuva, vaya vakafira kuda nyama, craving for things of the world. Craving for things of this world. Zvinoparara zvinopera. Mwari vari kuti itai mushe. Uvepo hwangu hauna kuuona here muupenyu hwako. Ndakakuyambutsa mazambuko. Ndikakukrosesa maRed Sea. Ndikataura kuti maIjipita muri kuona hamusi kuzoaonazve. Asi kwauri kwandiri hazvina kukwanira. To you that's not enough. Tinozoda Mwari. Kana imba dzedu dzazara nefurniture, dzazara nemotikari, takunza vaya vemari. That kune vaenda out of the way, vakuraya vana vasina mhosva. Vachinzi muropa remwana mune mari. Tiri kunzi muropa raJesu mune upenyu. Muropa raJesu mune simba. Muropa raJesu ndo vanopa vanhu kuti vanoti nyika nokuzara kwayo ndekwangu. I'm preaching this with a bit of emotion. Tukurasa salvation. We are throwing away our salvation. Mwari vari pedyo nesu. Asi tukuti aiwa. Mwari miendai kusaidi tipe nyama. We want things of this world and not you, Lord. Kana tazvinzwa tabatikana, ngatiendei pakunyengetera. Kuti Mwari vatibatsire. Tigofamba ticherechedza uvepo hwaMwari. Ndikucherechedza kuvepo kwepoto yenyama yekuIjipita. Ngatinamate. Baba muri kudenga kumusoro tinokutendai. Neshoko ramunotipa nguva nenguva zuva nezuva. Kuti tinorasa nzira dzenyu Mwari, tichiteera nzira dzakaipa. Tichitsvaka zvenyika ino Jehovha. Takararama upenyu hwedu nenzira ine yatinoda Mwari. Nzira inokuzvidzai Mwari wokururama. Takazviraramira tisingafunge kuti imi musiki wedu munonzwa sei neupenyu huno. Asi nhasi tadzoka Ishe pamberi penyu. Tadzoka Jehovha kuti ndiregererei zvandakakutadzirai. Ndakabata zvinosemesa, ndikabata zvinonyadzisa. Asi kuburikidza naIshe wangu Jesu Kristu makandiitira zvasingagone kuzviitira ini Mwari. Handaigona Mwari kuzvifira kuti ndiwane rusununguko. Asi makandirakidza Baba. Ndichararama upenyu hwangu nemi nguva dzose. Ndigoita zvamunoda nguva dzose. Ndigogara mamuri nguva nenguva, zuva nezuva. Kubva zvino nokusingaperi. Amen and amen.